ndinosa ndinowanzobuda ndiroita zibasa rekutyaira zvinoenda nzvimbo dzakasiyana siyana. Saka pandaiti ndikabudawo pandirodzoka ndine mwana musikana asiri mwana wamai. Mwana anofunga ne14 years. Aiswa achinitaura kuti adhidhi pamunobuda muchienda kubasa mama namuzukuru vanopinda mumba but vanogona kutidzinga pambotire sei ibvai pano tozodzoka pamwe time asi tikuona nge pane zviri mwana kudikati ndikuona nge pane zviri kuitika. Inini sababa ndasingagutsikana kuti ichokwadi chirudi chikutaura nemwana but akangoramba achingonipa pressure now again and again pandrodi pandinofamba kumabasa kwatoshanda ndaitsanangura nemwe mwangu si pachirume pakaita mukomana akandipa advice kuti ndakamboenda kune imwe nzvimbo iri divi rekushitungisa ndikambonobatsirwa namwe gogo vakada akandipawo nhamba ndikafamba zveshuwa ndikasvikawo kune ino nzvimbo funga pane 8 months dzadarika. Ndakauya ndakatsanangurawo sekutsanangurawo kwandakaita kuna gogo vakandipawo zvavakandipa sematsananguriro pandakaita nawo. Vandipa zvavakandipa ndakaenda kunogadzira zvinhu zvavanga vanditi ndigadzire. Funga zvakatora nguva. Unoziva kuti kana uri munhu uri kurwara ukaenda kuchipatara ukaenda ukapiwa mapirizi unofunga kuti uchapona nhasi asi hazvibudisi saizvozvo. Funga pakatora nguva yakati rebei ndakatombofunga kuti ndakadyirwa mari nekuda kwekuti hapana chandaiona. Muzukuru wangu munhu anobuda anoenda anga akaendawo kunzwa naSouth Africa uko anoshava. Paakadzoka izvozvo achiti vari kuya kuholiday Christmas iyoyi funga akanosvikawo akasangana nambuya vake semaitiro avanga vagara vachingoita. Ndiye ari parutivi penyu here muzukuru? Parutivi pangu. Ava vari kurudyi kwedu ndivo adzimai venyama? Adzimai vangu. Vasangana kudaro handizoti wakasangana uri musupi asi muzukuru akazokwanisa kutaura nambuya vake mushure mekunge vasangana sanhasi. Mangwana wacho muzukuru akati nguva dzavakasangana kana vanga vakasangana kuma9 dzekuseni kana kuma8 dzekumanheru nguva ikakwana ainzwa kurwadza zvakadarikidza. Funga akataura nambuya vake akati ambuya ndi munhu wandasangana naye pandasangana nemi ndikusangana nezvinhu zvakadai. Mbuya wacho vakaita kuramba ine hapana chandaiziva. Funga ndakaita mazuva anokwanaitawo 2 muzukuru ndopa akazouya kwandiri akanditi sekuru inini ndakakanganisa kwamuri ndakasangana nambuya. Torowo madzimai angu ndikavabvunza tichiri tega asi madzimai vakandirambira. Muzukuru akati gogo mungarambe zvenyu asi kubva ndabva muno mumba pandakasangana nemi ndopakatanga kuita chiitiko ichi. Funga ndakazotorawo kurangarira sekwandanga ndambobva ndati nekwandakamboenda pamwe chiraro changu chabata muramba. Ndakakwanisa kutora vabereki vangu baba munini naambuya vekubereka baba ndikavatsanangura sematsananguriro andiri kuita ndozvandakambofamba ndikadai. Mbuya vakanditi zvingaite here kuti mwana wakachengeta kubva ari rusvava angadaro. Ndati handochokwadi chiripo. Funga takauya tose kuno semhuri pana mbuya vanhu pano. Ndikataura sekutaura kwandiri kuita ndikati gogo ndaitombofunga makandidyira mari nekuti pamba nenguva yakareba 8 months hakusi kuti hapasi panguva diki. Gogo vakataura sei wanga usingavimbe nene. Ndikati no kana munhu uchitsvaga chauri kutsvaga kana ndikaenda kuchipatara ndofunga ndikarapwa nhasi ndopora mangwana asi apa aiwa ndauya muramba wangu ndio muzukuru ndofunga akatomboda kubvisa bhuruku ati gogo please ndibatsirei kuona izvandiri. Zvadaro gogo vakanditaurira kuti chienda unodai. Ambuya vanga varipo baba vangu varipo. Ndakadzokera kumba nemuzukuru wangu ndakanzwa mwoyo kubereka kunzwa kuda kuregerera mwana mwana wehanzvadzi yangu. Ndakanokwanisa kuita zvandakaudzwa nagogo. Aiwa iye zvino ari kuti ari nani. Handinawo matanho andinokwanisa kuda kutora semwana wemumba. Matanho ndichangotora kune madzimai yangu kuti
ina ndichakwanisa kugara. Mukadzi arambiri kubika sedzambodza kana kurambira kuita utsvina, asi tunzwa kuti mukadzi akaita chinhu chakadai cheufambi anokwanisa hake kunzi ngaamboendawo kumusha kwavo. Ndochokwadi hongu tine vana, tine vazukuru, asi handaitarisira kuna mbuya kuti ndizvo ungakwanisa kundiitira munhu wandakatora ari mwana mudiki. Funga takatorana kukura 97 kama optimistic kusvika parenhasi. Handaifungirawo kuti ndizvo kudi zvaangandiito. Muzukuru wangu ndakamuregerera, mwana wehanzvadzi yangu, handingakwanisi kutora demo kutema, asi ndinovimba kuti adzidza chidzidzo mukati meupenyu hwake kuti mukadzi wemunhu haadi abatwe. Akasiyiwa nababa vake ari mwana mudiki. Mai vake vakanga vasingakwanisi kushanda, vakazoenda kunyika yeTanzania, vakasiya mwana ari mudiki. Nofunga handingati pamwe zvekuma 3, 4, 5 years kanisi kukanganisa, kusvika ndimuendese pachikoro, kusvika ndimutorese chitupa, kusvika parenhasi. Kana achibva kwaari kubva akaenda kunoshava, andosvika achipinda mumba mangu semumba make, nekuti ndini ndakakura ndichimuchengeta. Ndo zvaiitikawo. Tanga tane 2 years tichidanana, saka ndakazobudawo ndikaendawo kwandainoshavira kunyika yeSouth Africa. Pandakadzokawo ndichitirega ndiuye kuChristmas, ndikadzokawo ndikaitawo semuzero wandaitawo tichitandara nagogo, tikadanana tikaitawo semiitiro wataita mazuva ose. Asi ndapedza kudaro takazviita munguva dzekuma 7 manheru. Shure mekunge vana vakavabudawo vamboendawo kunotamba, kunoonawo mabhora vechidiki, vasikanawo vamboendawo kushamwari dzavo. Ndokatakaita basa iri. Asi mangwana acho senguva idzodzo ndakaudzawo ambuya kuti ndozviri kuitika pandiri. Vakati kwete handisirini, tsvaga kumwe kwaunozviitira. Vaizivawo kuti mutambiro wedu watinoita ndiwowo, hapana pazvaizomudaro kunyange tikatamba mutambiro iwowo. Ndakaudzawo sekuru semudziro wandakavaita sezvangataita. Vakanditi muzukuru, handiti munobvunza mbuya. Mbuya vakaramba, asi sekuru vakanditaurira kuti mutauro wawaita iwe unoratidza kuti wakazviita naambuya. Inini ndaitozvinzwa nemwana nyaya yamuri kuita iyi. Sasekuru vakwanisa kundiregerera mumhosva yandapara kwavari, mhosva yakakura sekudai. Ini mwana womukwasha kwavari, handinokwanisa zvangu kuvabhadhara ndisingazivewo kuti muri kwevo vanouda here. Zvekuna gogo ndinokwanisa kuvapa ndisingazive kwavari kuti vanoda chii. Inini sekuru wacho wakabuda zve 2 years vabuda vaenda. Pamba ndanga ndisina mubatsiro, mari kana vanga vasingauye nayo, zvese vanga vasingauye nazvo. Saka iyeyo aitoti paatsvaga ipapo aikasika kuuya kuzoti vana vawane kurarama mumba. Saka inini ndozvandakangokona kuti zvazviri nani kuita izvo. Handiyangatowo baba because aikunga aikutoziva kuti vana vada chikafu, ivo vasingauye. Vakazouyawo vakangouya vachingoona pamba pakangodai. Muzukuru akasvika pamba, sekuru akanga watobuda ne 2 days wabuda, iye ndopaakabva asvika kanzi gogo sekuru waenda kupi. Ndikati sekuru waenda kubasa, asi vabuda ine vakati wakuenda south nemota, saka handisizoziva kuti vanodzoka ino. Saka mwana ari kuti uyu mugogo ari kuda uniform yekuchikoro, mari yacho muna here? Ndikati achamirira sekuru wako. Kanzi ine mari ndinayo kutengera mwana uniform. Ndikati kati kana chikafu chevana chokuti watakura vaita sei? Basi asina kumbondipa mari. Zvikanzi gogo mari yechikafu iyi kana maenda kuti munotsvagera mwana uniform netracksuit, zvamuri hapana. Ndikati abvaita sei? Akabva abuda vaenda. Initora mari kuenda kutauni, hayo mutsvagira vana vezvinhu chikafu mumba hobho. Ayabva ati hanai gogo, moti mari yese ndingangokupai for free, mahara. Ndikati saka wanga uchide chii? Gogo ngatingodai kagogo. Ndikati sekuru wako wakauya zvikanzi hazvina basa, tinotaurirana ende havambozviziva, vanenge vazviziva sei? Ndikati takana chapedza. Ndipo takangotanga kuramba tichingoita izvozvo kusvika nanhasi. Kusvika apa pazvakazobatwa pauya aitawo zvake, ndipo takabva tasiyana nazvo. Ini kana ukapera ndoenda kumusha kwedu, handingagari nemuzukuru. Mwana namba 4 yangu hazviiti, ndoenda kumusha. Ndimi makarera muzukuru?
hatiti mapiwa mukana wokunge muchikumbira ruregerero kumurume wenyu, munokwanisa kuzviita here kuti munge muchigara pamwe chete matanga makumbira ruregerero kumurume wenyu? Ndisingazive mumwoyo mavo sezvo ndakambovakumbira pakutanga vakaramba. Ike zvino ndisingazive kuti mwoyo wavo wadzora here kana kuti havana. Ndichaziva.